Munyika muri kuzi matendapreneurs vari kuuya vachiawada matenda kune dzimwe nyika dzinosvika kuma412 million US dollars. Muri kuonekwa kuzi the same country iri kufeila aiwa kuripira vadzidzisi mari. Zvatakuona kuti mateachers now vakuenda kuILO kunointervena neILO kuti aiwa tarirai the situation munyika yeZimbabwe. Kuchionekwa the government iri kutadza kuvaripira mari aiwa dzinoita kuti vakwanise kurarama zvisina kushungurudzika. Nzanapinda mashoko anobuda nyorwa panguva inoi aiwa tiona maticha aiwa achisika ILO intervention. Don't subscribe or like on the bell icon. Tipina pana pamunao tinopinda Newsday zvamuri kuona this is line kuti teachers seek ILO intervention. Tipina mubuda nyorwa kuti the teachers are seeking the intervention of the International Labour Organization ILO in their ongoing labor dispute with the government over working conditions and salaries. The educators said they approached ILO after submitting a petition and getting no joy from their employer, including President Emmerson Mnangagwa, over a basket of grievances. In May, unions representing teachers petitioned the Finance Ministry as well as the Public Service Commission, PSC, demanding a salary increment. Ndio mashoko ari kuda panguva inoi atiri kuona kuti aiwa vadzidzisi voya vachinosika help from the International Labour Organization. Unoda kuti chitiko chiri kurwadza nyika yeZimbabwe ndechekuti munyatsozivikanwa kunzi muZimbabwe mari yakazara irimo, but the government panguva inoi iri kugwadziwa nokuripira vadzidzisi mari dzavo. Mukatarisa vana Wycliffe Chivayo vachigrebha matenders ekuti vanenge vachibhadhara mari dzinosvika kuma109 million US dollars each and every year. Mukatarisa matenders ari kupiwa macompanies ekunana Dubai, mukatarisa mapresidential inputs, mukatarisa mari dziri kufambiswa dzichidhiliwa muZANU-PF, unatsokuona kuti aiwa nyika yeZimbabwe iri very rich, but chiri kusurprise vanhu ndechekuti why is the government neglecting these civil servants. Mashoko panapa ari very concerning. Vanhu vari kushaura kuti zvimbonyatsokufamba sei. Mupinda comment section medu muzamafunguro enyu muri kudei pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, chotombe bell icon.